pamusoro panondauya nenyaya yakamhangana naOscar Choga anobva muvhireji waChoga achimhangarira Zakaria Nyakutya iri nhau yeland dispute. Ndokubvazve pane nyaya imwe chetezvo yakamhangarwa futi naMaud Choga achimhangarira Zakaria Nyakutya mumwe chete iri nhau yeland dispute zvekare. Maud Choga Zakaria Nyakutya iri nyaya yekusanzwanana panhau yemunda uye ane mombe. Maud ane mombe dzaari kuklema dzaari kuda kubva kuna Zakaria Nyakutya. Oscar ari kungotaura nhau yemunda. Ndichakumbirawo vamhan'ari ava mumwe nemumwe achazopiwana nguva yake, asi changokumbira musimudze maoko enyu pamwe chete. Maud naOscar Choga. Pandichati Oscar Choga Maud wotaura zita rako. Ini Oscar Choga. Ngatiteedzerei zvandiri kutaura mumashure. Yes, ngatitaurei. Ini tiri kupika pamberi pedare. Ini Oscar Choga. Maud uchitaura zita rako. Ini Oscar Choga. Ini Maud Choga. Taurei. Ini Maud Choga. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisai maoko pasi. Ndokumbirawo vari kumhan'arirwa Zakaria Nyakutya simudzai ruoko rwerudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Zakaria Nyakutya ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Namambo wangu. Mwari ave mubatsiro wangu. Chiisai maoko pasi. Ndochitanga iwe Oscar Choga. Ziviso dare chasakisa tungochimhangarira Zakaria Nyakutya muchidimbu wakagara pasi zwi rakasimukira. Pamusoro imambo ini chakakonzesa kuti mhan'are yangu kuna baba Zakaria Nyakutya vakanditorera munda wangu vavanga vandipa ndokubva vatekesera murume anonzi Mhuru. Ndonyaya itatutive nenyaya yangu kuti mhan'are. Uri kuti baba Zakaria Nyakutya vakakutorera munda? Chokwadi. Vakatengeserani? Vakatengesera anonzi Mhuru. Mhuru? Aripo here pano? Hapo. Oscar wacho akaitei panzvimbo paakatengeserwa? Mhuru akaisa imba akafenza nefenzi. Akatovaka musha? Akatovaka musha. Zvakaitika rini? 2024. Muna 2024? Taakunopedza kumaNovemba. Waona Oscar achivaka wakaitei? Ndakaenda ndakamitaura naye Mhuru ndakati ko ndezvipiko zvauri kuita pana paMhuru. Mhuru akati ina ndichandokwanisa kutaura newe asi iwe ungakwanisa kutoenda ine onetsana nani ontaura narobo wako. Ungaite ruzivo rwokuti Mhuru anobva kupi? Ndakambozwa lidza anonga anobva muHeathcliff. muHeathcliff? Zvakanaka. Tichiri panguva imwe chete ndokumbira kwaMaud Choga uziso dare chasakisa tungochikwirira dare Zakaria Nyakutya. Ininiwo ndakakwira dare Zakaria Choga murume wangu. Saka inini murume wangu wandakanga ndinaye akafa. Saka afa kudaro ndobva vati hapana kwamunoenda vese nevabereki munotogara pano. Iye ndobva vangoti ndiri kuchengeta. Ubva tagara paya takuchengeta nazvo. Takagara zvakanaka chaizvo. Tichirima tichiita zvezvataita. Murume wangu anga asiya penjeni. Takatanga kufambira mari yepenjeni tiri tese naye Zakaria. Tikadya tese mari yacho iyo. Saka ndokubva yapera ndopaakati ini ndakuda kudii handichakuda. Ndakuda kuroora madzimai. Ndopaakatora umwe mudzimai ndobva vagara. Asi ndakandatobereka vana 5 naye. Makabereka vanongani? Takabereka vana 5. 5? Tiri tese. Tichidya mari iyo yepenjeni iyo tiri tese.
tichirima takairima kumunda chirima magadheni chibage tichiendesa kuGMB chibva tatenga mageji edu akaruvheti zvatakanga tichishandisa asi patakazoramba paakazoti handichada nezvako ndopandakati chindipa zvinhu zvangu zvatakashanda tese nekuti vana ndingavapei ndobva vangoti hapana ndinokupa hapana mukadzi akaenda hapana chii ndobva vangoramba vanangosarawo ndichichengeta vana kusvikira vakuru nemombe takatenga mombe nenhau yekurima iyoyo nedzimwe dzakasiona muchakabvuiyo dzanga dzava kuma-15 tichisanganisa nedzatakazotenga taakurima chibage tese saka zvese izvo zvakaramba akati hapana sandinokupa. Ndingangoda kuziva kuti ukama hwaOscar Choga naMaudhi zvakamira sei naZakaria. Ndazwa kuti Maudhi mudzimai akagarwa nhaka naZakaria nyakudya. Oscar Choga ukama hwako naMaudhi uye naZakaria ukamira sei? Ndi baba naamai vangu ndibereka. Baba naamai. Asi chakazoitika ndechekuti baba vakazotora vakaita zvitupa zviviri. Vakatora chitupa inini surname redu vakashandisa kuti Choga. Asi ivo vanoshandisa kuti Nyakudya. Aiwa tutafanza. Zakaria Nyakudya. Nhau dzamukupomerwa. Ochi Oscar mwana wenyu ari kuti makamutorera munda ndobva mautengesa. Piri mudzimai wamakagara nhaka ari kuti makamutorera munda uyezve mukabva mamutorera zvipfuyo zvaari kutaura. Mombe matenga nyama kuma-15 mombe ndo zvavari kuklema kubva kwamuri. Muri kuti chiine zvekutsanangurwa munomudai pamusoro changamire ndinotaura kuti zviri kutaurwa izvo zvimanyepo. Chandinonyanya kuziva ndechekuti inini mukoma wangu akashaya ndobva ndanzi nababa naamai garira mukadzi wenhaka achiti mwana mudiki hapana kwanoita sei hakana kwanoenda. Ndikabvuma kuzvakarehwa nevabereki ndikatarira mukadzi ndagara naye pamberi apo. Mukomana twani Moses akauya kwandiri akanditi baba murinetsa amai vedu. Ndikati murinetsa amai vedu ndikati zvakanaka mwanangu amai venyu avo. Ndikaenda kudanga ndikakuita mombe dzakasiyiwa nemukoma wangu ndikavapa. Ndikaenda kumunda tikanogovana minda yedu yanga yakabatana tikanogovana minda yedu zvakanaka ndikavapa adzimai vangu minda yavo. Ndikaenda kungoro yanga yakatengwa nemukoma wangu ndikavapa. Ndikabva ndaziva kuti apa ndapedza ndakasara ndisina kana chikwete kana sendi ndakasara ndisina mambo wangu ndomazira andinoita iwayo. Tinotaura nyaya yekutaurwa naOscar we. Oscar kutaura kuti takamutorera munda wacho akanga aupiwa nani. Ina andambotora munda wake. Komiti iriko mazuva ano inoziva kuti kana uchipa munhu ndiri sasabo ndotodedza komiti ndopa munhu munda zvodirwa marekodzi pasi urodza kuti ndapa mwana munda. Handingopa mwana munda ndiri 1 simurira uriko hurumende wakadzikwa notopa ndinopa komiti handina zvachose. Imba pamusha waari kugarawo yakapiwa nani. Ndindakamupa Oscar musha waagere akaenda kugadheni akanodhikilera akatora gadheni zvimagagara nyavo akatora gadheni madiro akabata gadheni madiro. Ndakanyarara handina kumbotisa kuti sababa wake sasabhu ndakatoramba ndakanyarara akagara akadaro zvakadaro ndangosiyiwa zvakati zvakadaro. Handina chinhu chomunhu chandinacho pamberi paMwari. Ndimazira angu iwayo. Mukuinzwa nyaya hanzi ndakakugovanisai zvakaenzana ndikaziva kuti handina chikwere kunemi tikapedzerana. Oscar iwo uri kunzi iwo ndo wakatouya kuzoti maba mushungurudza amai ukapiruka kunzi tora amai vako ndozvokutaura sabuti. Handisini ndakambovashungurudza. Akataura ndiMoses mukoma wangu. Moses inini munda wangu vari kutaura munda wangu ndiwo akatondifa pamberi pekomiti. Vandipa munda weya vanhu vese vanga vakatowanda
ana baba mwala vakoma vaoni vanina vavo ndikovatozindirapaita hanzi wakati haupari komiti yawe komiti hazvina zvayo para mawasimo munomu vamwari pano vapane mapona wasimo munomu nokuti komiti yapo achina zvaizvo notenda bandare makasununguka kubvunza muchinzwa zvamukada kunzwa pamusoro yechangamiri kuti hapane pandakangana paya stendi yandanga ndiinaine murume wangu akafa iyo vakazoitora stendi yacho vakapa mudzimai wavo wavakazoroora ndaanda pakanganwa ipa mudzimai wavo iyo ndopavagere izvozvi nemudzimai wavo wakaroora futi manje pane mudzimai wavo wakashaya saka ndobva vazoroora mumwe ndiye agere pastendi ipapo naiva vafa muri kugara kupi ini kugara paka nekuti kufa kwakaita mume wangu baba naamai vakati chiuyai mugare mumatiri muri vana vadika ite kuti mugare mega vatangogara pastendi yavo ndobva vandidimburira ndobva vari pakadhudhu kadikidiki zvikanzivakayapa muchigara ipapo stendi yangu yakangosarawo yakadaro saka makatovaka ipapo makapiwa ndopamurugara ndopatakamugara ipapo nzvimbo dikidiki yatakapiwa naamai zvekutoti yanga iri yababa iri naamai makasununga muchibvunza dai kutanga ya Oscar. Tatotanga nyaya Oscar. Komiti yaivepo Oscar yauruziva vachiripo ndiani naye? komiti yanga iripo panzi vanonzi maikero kuti anzi maitonga amai Tinaashi naamai Yera Varume kwayanga revaivo yanga ichiri vakadzi muno mamunari asi vamba nevamwe vana bamukuru vasina zvaukuya asi vakanga varipo zvekuti kana ikazonzi yauya yakuitika vandohutirisa nyaya ndokutanga amai imi mataura mukati muniko maigara nemurume wenyu asati ashaika ndobva mazobva ikoko ndobva masiya musha wacho iwo ndakasiya stendi yayo vakangoti chibva kustendi yenyu maita vana vadiki chiuya timbogara tese kuno ndanogara kumba kwaamai ikoko ndobva vakazoti nzvimbo yavo yavanga vagere manje chivakayapa dzimba dzenyu muchigara nzvimbo yangu ndakandangosiya yakadaro afambei tese musandipe tsanangurudzi zvanei ndisina kubvunza kurebesa nyaya stendi yamaigara nemurume wenyu kunani yezve nemurume wenyu asati ashaika iye zvini ndo yaakugara baba yavakagara nemadzimai avo parogara baba vanhu pastendi pambari penyu nemurume wenyu akashaika izvo iri vacho asiri izvo stendi yandiri kugara inini ndakaipiwa namai baba vangu vanga vane stendi yaigara amai ava nemurume wavo iri kupi stendi yava iri panext panodza kukombidzwa amai Catherine vari padza ana vacho pari zvino pana ani pastendi hapana munhu vekomiti yenyu vari pana manhara nini vari pana Lloyd naPatrick vari kupi hamene vanotsvaga chokudya ndizete vamwe vari padzasi muri komiti aiyo ndigere panza pagere amai avo amai ava vakachinjana madhunduru naamwene vangu ivo ndobva vabva kwavanga vagere nemurume wavo ndobva vapiwa nzvimbo nani naamwene vangu saka ini ndobva ndasara ndiri pai inini ndakazorovawo ndikanzi madhunduru atakachinjana nani naamai guru avo saka ndopandiri wekoko kwandigere ava bva vaenda kumhiri kwerodhi kwavariwo saka stendi yamai ava iri kupi yavakachinja ndokumhiri kwerodhi kwavakagara nemurume wavo ndokavakagara nemurume wavo ndasabvuguna mukadzi wavo zvakanaka kuteerera mubvunzo topindura mubvunzo toite kusimudza ruoko kuti tingotaura mati pakachinjanwa mastendi imi ndokutora stendi mukuda kuti dairirei mirai vatange vataura mati vakachinjana stendi kwavaigara nemurume wavo asati afa ndobva vapiwa kumwe saka kumwe kwavakapiwa kunani
vakachinjana naamwene vangu, vamwene vangu vasati vafa. Mubvunzo wandabvunza ndabvunza zvaamwene venyu. Ndati kwavakapiwa munani uku? Ndo pagere sapo madhudhuwa ese ari 2. Kwemimi muri kuti kwavaigara nemurume wavo hakuna munhu wani? Hakuna munhu. Kwavaigara nemurume wavo pashayika hakuna munhu? Dzimba dzakaparara. Ava mai ava vachiti madhundu racho ndo vakasara vainawo? Kwakasara kuri open kusina munhu. Kozvitaurwa namai vari kuseri kwavo? Vachoka, hamusiri mumusha wamunotungamirira here? Ndimo musha imi chaimo. Saka sei muri kutadza kundipindura zviri kuenderana nezvekutaura? Ndikutaura zvechokwadi mambo wangu. Kokuti mukoma wangu paakanga akavaka naamai ava imba. Imba yakaregerera. Mimi pakuzvarwa kwenyu ariko ndiani mavakoma kana vaningi? Vari vaningi navasara. Vari kupi? Vari mumasara kuvadzava. Saka vasarire panze isichita dare muno? Andizoti vasara vasara sei. Hamusikunakidzwa kutamba neni here? Hamusikunakidzwa kutamba neni here? Ndikumbira kungotaura kuti ndangonzi vakoma havasi ndo komiti yavo yakaisa zvakara kutuzwa nemusha. Vakoma variko vanotoni mukoma muhombe kwavari nemuning'ina nevaning'ina 3 variko. Iwewe pakatengeswa panapa pachitengeserwa uyu anonzi murui. Zvakatora nguva yakadini panapa zovakwa? Ndakazongoona 2024 pane zvitini saka yangosimudzwa imba iyo nguva diki diki. Saka izvozvo pakavakwa pachiipa papa? Pane bedroom riripo rakangovakwa risati raplastwa. Rakakura zvakadini? Akange zvekuma 3 rooms here. Pakakura zvakadii vanhu vakatengeswa? Panongota zve2 acres. Munhu akaiswa mubhuku nambo wako here? Iyo vanhu vanoona vakamisa mubhuku. Unhau yemombe iri kutaurwa kunzi baba vako pavakabva kuna amai vako apa vakapiwa mombe, vakapiwa zvikotyari, vakapiwa gadheni, vakapiwa zvese zvavakapiwa. Hama yangu chokwadi pamberi paMwari mambo hazana kana chavakapiwa. Zvotora ane umboona zvondiani? Gadheni rakatotengeswa chimwe chipitsi. Gadheni racho dero rangarira amai racho. Richitengeswa nani? Rakatengeswa nababa. Richitengeserwa ani? Rakatengeserwa murume zvaandizoziva zvangu zita rake asi arito gadheni arikugara ipapo. Ndizvo here zvacho kutengesa gadheni? Hazvina, ndambotengesa gadheni. Gadheni rangu ririko. Gadheni kwacho hakuna munhu arikugara kwere? Hakuna. Kune munhu arikugara kwere? Ichokwadi chipitsi chakatotengeswa chakatsemurwa pakati chitogara chitoni munhu akatovaka imba itsaidiro. Asi kana imimi muchisiya vanhu vachisvikapo votengeserwa vosvika pakuvaka misha votanga kugarapo, munenge muchiti chii chiri kuitika? Mambo tanzwa nekuenzwa mumakoti. Izvo zvikoti yatanayo ndeG6 nenyaya izvo takada kuti tingoti tvatsure taenda kukoti. Takada kuti tvatsure. Koti ipi manje? Kucivil court. Izvo takatobva kucivil court. Ari kupima nemapepa? Mapepa acho taasiya zvedu. Asi takatobva musi wa4 muno mucivil court muno. Nenyaya izvo zvokuti nebaba makanditengesera paya paya. Kana muchiuya kudareka zivai kuti nyaya yatiri kufambira kudare ndeyei. Monzwisisa kuti nyaya iyi yakafambira kudare inomborevei, kwandiri inorevei, kwavari inorevei. Iri kutaura zveivhu here kana kuti kwete? Iri kusungisa ani nyaya? Handiti munounza nakopoti kuno kuchifambira kuzoaplaya episode ndere mimi motofunga pamwe episode rekutaura zvemunhu. Nyaya makaenga kudare musi wa4 enge nenyaya chii?
ndivava vatisungisa baba ngatienderi nyaya yechii nyaya yeprotection order. protection order inoreva kuti kuti usakwanise kuzotukana nababa. asi inokudzidzisa kutaurirana kwete vakatotaura vakati munotaurirana iye vatoti ndisuda kuvaona pamberi pamba pangu. Iyoyo majistrate vakati aiwo isusu hazikudaro tinoti yananai nevana kana zvino amai ako vari kugarawo amai angu vari kugarawo pamba pavo ipapo pasasi. vacho adzimai vari kugarawo pa vagara pazasi pedzimba dzavo vakapawana kupi ipapo vakapawaniswa ndini muridzi westand ndiwe muridzi westand vatataura muno mwoyo wati iwewe kwavaigara nemurume wavo hakuna munhu ari kugarako ndizvo chakadzivisa kuti vasagare kutendi kwavo kwavaigara nemurume wavo chii vakazongobva vaigara nemurume wavo ndobva uye kuyatwa wati ndiwe muridzi wemusha wakavapa pekugara handizvo unotaura mashoko ari kuzvirwisa iwe pachakozvo wati pavari kugara pa ndiwe wakavapa uku kwavaigara nemurume wavo wati hakuna munhu ava mai ava vati ndo kwandiri kugara pedzezvo obva vati vakangobva ndobva vangoya vega saka chokwadi ndechipapa zvekuti vari kugara patakavapa pawakavapa iyoyo wavabvisa kwavaigara nemurume wavo ndobva kwasara kuina ndo vakasara kusina munhu kwamai avo vari kuti ndo pandiri kugara aiwa nzvimbo idzi dziri kure zvakadiidzi pamusoro imamo ndati nzvimbo idzi dziri kure zvakadiidzi tiri mhiri nemhiri nasabhuku sabhuku ndiye anotedzana nemurume wangu ini mhiri nemhiri nepapi apo ndanto pane pane zimba rakaitwa riri mubaniri kumhiri uku kana tiri murodhi kapasabhuku apa ini ndiri kumhiri kwerodhi uku vavachoka apa achoka apa pane mufambo wakadii pane mufambo miviri hapana kana disturbo takamira pamba pavachoka panooneka chaizvo ndotoburikirawo kazhinji kari pastation paundienda kumabamo saka sei vachoga muchiti hakuna munhu pavakanga vagara ivava papangu vakaisa imba hapana kuzovakwa futi pakakura zvakadii pana ndokapangu kukwanisa kuda kuita ega ndodhundura ndiri kurima iroro inini zviri kurima nemwana wangu mukomana pavakachinjana naamwene vangu iwo bvatora madhundura aamwene vangu indobadatora madhundura amai kudapa kochoga ari kuti hapana munhu kawo ndo pari kurima mwana wangu inini izvozvi saka izvozvi pakatorimwa izvozvi akatodyara mbeu dzake dzakatobuda ndozviri kundinesa naye mai pana ani panapa pamaigara apa pana ani pana ivava sabhuku dzimwe nguva ndoita sokuti ndine utsinye kana ndakunangana nevanhu vakuru vakaita semi ndichikuti bvai pachigaro ndaimbonzwa tsitsi chaizvo ndichiti madhara yarega ndasiya ite basa ka but makutitumawo ndikubvisei zvinhu zvacho zvamuri kuita mumusha kazvivake musha zvachose vamwe vese vari kuti kunzvimbo uku ndokwakabva amai ava nemurume wavo imimi muri kuti hakuna chiriko vamwe vari kuti kuri kurimwa ndokuri kugara saka chokwadi ndechipa iwo ndiwe mukuru wemusha anofanira kutaura chokwadi chokwadi ndechipa ko nhau yemombe yataurwa iyi yanzi ndakakupai mombe ndikakupai tikochikari ndikakupai zvese zvanzviri zvemurume iyi mombe vakatora nhatu ndobva vati dzadziri dzemurume wangu ndobva akasiya mwana wechete mukomana ndobva anzi iwe ndakupa mombe dzababa wako dzimwe dzese patakagara nadzo dzakangosanganiswa nedzedu dzatakazoshanda naivava tichiri vaviri tambodzisanganisa pamwe chete asi pane dzakazobuda here dzichidzoka kwamuri imimi iwe inini hapana chavakazondipa pamombe idzi kunze kwokuti mwana yavangopinda kupa mombe dzababa vako ndobva vamupana ari kupi mwana akashaya ini avakabva varamba vakati hapana chandinokupa saka imimi mwana uyu mati akapiwa achinzi ndiri kupa mombe dzababa vako pavakati handichakuda handichaita sei
pakandiramba achiti handichada nezvako. Mwana mukomana ndobva apiwa mombe dzacho. Ndobva kupa mombe dzababa vako ndobva watora nadzo. Asi dzatowanda. Pamwe chete nedzatashandawo nayo. Ndirini pazvakaitika zvinezvi? Kwane makore chamwamire. Ivo vana vangu vachiri vadiki. Kusei makuzoclaima futi mombe pazuva ranhasi. Dzamava kuti 15 idzi. Mama ane makore mangani makasiyana? Makore handichaziva akawanda. Vana vangu vachiri kuenda kuchikoro vachiri vadiki. Anosvika 20 years. Zvekuma 92. Saka tutora zvoma 36 years. Yafunga kuti vachanzwa kuti vachazoti chereka ndikudaiwo. Azwa ndimi pamwe amufanira kuti muda kundiitisa here. Ndanosvika 40 years. Nyaya dzazvinhu zvakaitika 36 years ago ndozvamakuya muchitaura kuti mombe nhasi. Nyangwe dzaive mombe dai pane mombe ine 36 years ichiri mhenyu here. Dziripo here mombe dzine 36 years? 36 years zvaitika ndizvokuti vaiti kana dzati kurei vochinja vopuwa dzimwe, kana dzadaiwo vachingochinjanisa vachiramba vachichinjanisa kusvikira dziripo. Zvanyange mutemo wehurumende chaiwo chaiwo unoverenga makore 4 kuti makore 4 akanga adarika iri mhosva yawapara iri maringe nezvemari, kana usina kuuya uchine chitemo chako zvapera. Zvine mimi uri kutaura 36 years kuti mambotonga inyaya yakaitika 36 years ago. Taifunga kuti ishe vachatinzwirawo kuti vachazoti chereka ndikupawo dzimwe mombe. Zvino ndakazoona kuti kondikuramba ndingotambura nevana ndichichengeta ndini. Pachine mwana mudiwa wakuchengeta here? Aiwa, zvino vakadakara vakakurawo. Saka ndacho chakuti nditirwadze kuti madzimai avai kutora vari kuramba vachishandisa mombe idzodzo vachitengesa. Kana akaya gore rakapera ndodzavari kungotengesa vachishandisa. Madzimai akauya gore rakapera. Imimi mane 36 years masiyana. Ndizvo? Ndida here? Madzimai aripo yakauya rini? Gore rakapera? Akauya gore rakapera. Vakangoti vakambotora mumwe vakazoshaya, vachizotora mumwe futi akaenda, vachizotora iye vavanaye zvino vanenge vachingoshandisa mombe idzodzo. Kana vasaide kuchinja vachiramba vachingodzichinja. Saka ini asi ini vakaramba une mombe ngani kodai vachoka? Ini dzangu dzandasara nadzo izvezvi 3. Vane mombe dziri kusitrasi, izvine ndone zoro riri kusitrasi, mombe dziri kuchengetwa kusitrasi dzavo dzakapiwa nemurume wavo. Ini ishe wangu handina, mambo wangu handina mombe yemunhu. Mombe dzavo ndakavapa dzese. Dai mataurira unoita panyaya dzese dzatenge tichitaka, dai tisingakambogara dare rino. Wozi pauri kungoita simba cheteteka ndipakutaura kuda kutsikirira mai ava kuti vasataure. Papo uri kuita simba chaizvo. Pana ndikubvunza nyaya dzekuti kwavaigara sei zvinhu zvacho zviri kupesana zviri kurwisana. Iwo ndiwe sabhuku yemusha. Pandakakuona ndakakuti ndoda kuuya nekomiti yako yevanhu 7 ngaiuye iri pa. Iri kupi komiti iyoyo? Vari panze apa. Muchiita zvimahumbwe nemizvo. Ndakambouya pamba penyu tikagara pamugwagwa, mukatanga kudedera vachoga ndakutsuurai. Nhasi tasangana futi ndikakutaurira kuti vachoga ndakagara ndiri pamba penyu pagedhi penyu. Nhasi tasangana zvakare. Handizivi kuti muda mune bangondiedza kuti zvidii. Iyo uyu mukomana wemudzi anomisa munhu ari kuvaka, uyu munhu anonzi mhuru uyu ngaabve ipapo. Yotore judgment upe mhuru abve ipapo. Kana ida mari yakanopiwawo ngaabve ipapo. Asi kutaura chokwadi ishe wangu pamwari pokuti Oscar akapiwa naEstend munda wangu ini hausi munda waOscar. Kana alright, munda wacho Oscar inobvisa munhu ari ipapo, munda wacho obva wapa inini ndisina mhuri. Pakati penyu parege kuva kuti munda ndewangu. Iwo wauparime ndewangu. Topedza. Asi uyu mhuru ngapi? Tinongoziva zita. Iwo bani vanotoziva zita ravo.
munoudza uyo anonzi anichoka uyo mufana uyo mutumbi munomudzoza namambo munoinga apo makazviwanepi zvekuparadza nhaka yevana muchiitengesa handizongoti paioscar pandipapo ino ndi nhaka yevana munda wandakapa amai avo une 3 hectares dzakatotengeswa 3 hectares dzakatobva dzakatengeswa pamunda zvichitengeserwani pachitengeserwani akatengeserwa gara mubvisei ndimi sabhuku muri kuzvitendera nemhaka yeimi muri sabhuku dai ndati mubvisei unoona kuti haungapindi munhaka yemuridzi ndiwe sabhuku herewe saka usabhuku wacho uri kushanda papa uri kushanda papi usabhuku umusha wakuda kwendo umusha wakuda kwendo ndakuya umusha kwenyu wamunyawiri ndovada ipapo vakoma venyu ndovada ipapo vanin'ina venyu ndovada ipapo nekomiti yenyu mese ipapo ndakuzoona nzvimbo dzatedzodzo imimi mati kwaigara amai ava hakuna munhu ari kugara kana ndaona kuchigarwa ukoyo mati kugadheni hamuna zvekutengesa hakuna kuvako ndikaona kugadheni ko kwakatengeswa ukoyo uzvakutaura tinotenda mama ndikaona kugadheni ikoko kwakatengeswa ndati ukoyo ndikuuya pamba ipapo nokuti panapa vachoga munondidherera kuda kuya muno muzondinyepera zvinotsoka ndinadzo ndinouya simba racho ndinaro ndinouya regai ofisi ironge nekomiti nawo munyawiri uye fambai tichienda mberi kwese kupoto hakuna kutengeswa penyu ipo pega pega ipapo penyu pega pega ndopakatengeswa chii nemhaka yenyu ndakakutsura yachoka ndikakutsura nyaya yekudhipa vachoka chii chiri kuitika padhipa apa menyu mega mega mumusha ndomune nyonga idzodzo muna kutogo chii chamaiita pazasi peclinica paiita noizvei pazasi peclinic tavanongonzwa kuti pana aminyawiri vakanga vauya nemunhu angaida kutengeaa yake ipapo pazasi peclinic ibhuku rani rabhukwe rabhukwe kuna bhukwe kuna sabhuku masabhuku akakutenderedza ndanani yati masabhuku akakutenderedza ndanani vana gukwe inyora masabhuku atorwa vana gukwe namurungweni nasherei madenda musanga newe masabhuku anga ada ipapo ukweshere nanyakudya masabhuku anga ada ipapo ndoda vamunyawiri ipapo ndoda komiti yake ye7 ndoda vakoma vake iye icho nokuuya ndega iko vasuda mari yenyu kusimudzana ndoya nyama chedu kuronga jesu nokungadza vana ndosimuka ndega uyeko ozi zvakuitika ndezvokuti makota muchitaura ikoko muchindisvibisa zita rangu handizivi kuti mambo akauya achipiwa chokoma mwendeupi ndeupi mambo wamakapa chokoma umwe hapana mambo akamboyapiwa chokoma saka ina zita rangu munondisvibisei vanhu vanongotaurawo zvosina kuona kana muchindidena kuti muchita mataurirwa pakatapa ndakatibatikane zvakati nyanya ishonzo rese ratokubata rikandiwo neweekend yekutera yemusi wa13 14 ndokonfema yekuchidze musi wa14 tichakamira sei andakasununga musi wa14 tiende kunze kwachoka mazuva zvatokutaura ndinokonfema neofisi musi konfema neofisi musi wa 12
tikwanisa here kuti tiona nemusi wa14 kana takwanisa kuti tiona nemusi wa14 mounganidza vanhu vese vandataura vavepo vamunyawiri nditovazivisa imi munosanga munodza masabhuku vemumusha menyu kunyanya masabhuku andataura anonzwa namunyawiri saka imi mitaurai ofisi musi wa12 kana tangowirirana ndobva ndauya ndozvita asi tofanira kuzviita before Christmas zvinoyeko ndikatadza apa ndikuda kwekuwanda kwebasa tokupa rimwe zuva taurai ndongotaura kuti vanga vachinzwa neminanga ndokomiti yavo yavakutengesa banira kutopera nekomiti yangaida kupinda aiwa muchava vachogara ndive maagreement okuseve vanhu vava vakatoverenga dzimwe nhano mupani dzamusiri kutoziva varikutozira mari vachoga mune shuwa Sure, mama. asi sei musingaudzike muchinzwa imi sei musingaudzike muchinzwa Hapana kubimbotengeswa apa. saka asi chii chiri kuitika mubani ndakauya ndega ndikazvionera Aiwa, hakuna nzvimbo dziriko zvinofana zvemabira zvakaita iwani. arigai ndimbokubatsirai shangu kushanda ndosiya ndakusinzirai moto apa pani zvino ndapedza pano so ati12 ngataure iwe taura neofisi isimuketueko kuchite basa racho enda kwatoa sainisi mazuva andataura ndakuya ipapo nenhau yemuchato tambe yemuchato takachata handida kuzohoiwa ndakaivhunda handida kungoti vakaramba mahotaura nyaya yemuchato here naimbuya ndizvandiri kuti zvandiri kuita ndinokangana ezvinendanyora pepa akachata nani nababa ivava Mena ndakumbira icheka nenyaya yemuchato tikwatisira chatero ngautobvarwa na mambo. arauzani mambo andivazaunabatisa vanhu ya ndinotose vati Atatongovada kana michana. Kura sevazva vana seki vakasiketiketi. Yeah,